yangu ikutangira pa kugarana kwa data ili mulimu mushure mekungenda gara napa mudzimai wangu akanga akuri mukagarana kadomo ayi ndameguru ayo ndo madzimai enyani madzimai saka mushure mekungenda gara napa mudzimai wangu aenda anga ine tsika yekupota inini achindituka musoro ngizeritsvina haufunge musatanyoko zvakawanda zvokuti nazvino izvozvizvi handisi kukwanisa kunyatso kunzwa kuzara kundituka saka ndaita saizvozvezvo ndingori munhu anga akashivirira zvese zvaiita izvozvo ndichingoti semunhu ndakamutadzira ndakaita sei ndakatora mudzimai aiwa zvinogona kudii zvinopera nekuti ishungu dzine mumwe wangu ndakagara kwenguva zvichiitika saizvozvo ndikati no madzimai izvika izvi nhau iripo ndeyekuti zvinoitika zvinowani zvondochiitaka ndochikupa mombe nendamurambe kuti ndakaita sei ndakakutadzira ndobva ndamupa mombe mombe ndobva yaonekwa nasekuru wake hanzvadzi yamai wake yaonekwawo namai vakewo sara ukavana kwaari saka mombe iye haina kuita mazuva ndakatoona munhu atoya netambo akutoda kutopedzisa mari yakanga yatosara ndofunga yanga iri tendora sikati kune madzimai ko izvi murikuita tarisai kana newamasuma weukama hwenyu kuti ndozviri ko murikuda kuti zviite sei zvikanzaiwa iyi bonasi yangu ndobva mombe yaita sei yaenda but ndakamboitsikirira kusvika ana sekuru wake vauya hanzvadzi yamai wake vakauyawo but vakauya pakasiyana vakasiya vataura vakati no muzukuru iyi mombe itazviona kuti ndo zvawaitika asi yakuda kuti usume wekwako kana usuma wekwako mune nzira dzamunoiparadza saka zvaita saizvozvoizvo iye haana kuita sezvinopa akatengesa ndobva sekuru wasiya vataura kuti unogona kuchitenga iri mbudzi yekuzongosumisa veukama wako ndobva atenga mbudzi iye nanhasi iripo mbudzi iyoyo tabva ipapo takaramba tichinetsana mumba ndobva ndabva kumvuru ndobva ndauya kuno kudarweni ndakasvika kuine shoko rekuti wakamirirwa naatezvara vako nekuti pakaitika nyaya idzi akazombouya kuzotamba makova mamuri muna October ndofunga ndopa akapira wana baba wake nawo kuti nayo unondo zvandakaitira nemurume handizivi kuti vakataura kuti asi ndakasvika ineni shoko richiti mukwasha kana azouya asvike kuno shuwa handina kuguma ndakabva ndaenda kwaatezvara kanzi mukwasha titaurire ndikati aiwa ndo zviri paatezvara munhu ndakaita sei ndakagara nhaka mudzimai ndikamupa mombe kanzi aiwa zvotochiita iko zvinoka chitekedzi chimwe chisipo saka tochidii ngati ngauye mudzimai ndobva vanditendera ndobva tavashedza madzimai ndobva vauya ndobva tataura nawo anatezvara vakati aiwa no mukwasha aiwa tazvinzwa saka zvotochiita panapo iyo mombe iyo zvamakapanana ukoko izvo hatinei nazvo nekuti ndezvekwenyu zvamakanga maitirana isusu zvatisingazivi saka toita sei ndikati aiwa hazvina kuipa ini ndoda kuvakirwa musha mudzimai ndiri kumuda mhuri yese ndiri kuida handingarasiri mhuri yemununa wangu nekuti mudzimai ari kuti ari kuita sei haasi kuda ndobva nditoita sei ndikati aiwa imwe mombe iripo
ndobva ndatina imwe mombe panotange namo ndobva ndanoendesa kwaatezvara. Makorokota avo iwo atezvara mhuri yavo yakanga iripo, ndobva taenzaniswa, ndobva vauchira, ndobva vaita zvavakaita ikoko kusvikira vazotengesawo mombe iyoyo, votenga zvinhu zvavo zvavaida ivo madzimai, zvokutaura kuti shuwa murume ndakatadza, ivo vazvigamuchira. Mushure mekugamuchira izvozvo hapana kuita mazuva 3 mudzimai wangu akabva arwara ari kwaatezvara. Arwara kudaro ndobva kune kwaivhurwa sowe kudotitoko, ndobva vati Mukwasha chiuya uende nemukadzi wako kupi ambonoshandirwa nana mai guru vako nana teta. Ndikataiwa ndiri kuzvinzwa atezvara, iko zvinezvi kwandiri kuno mari, iko zvinezvi ndapera mari, kufamba kwese kwandaita nematare ose andaita yakapera mari. Ndobva vabuda, ndobva vaenda nana sisi vavo nana tete vavo, ndobva vanoshandirwa ikoko, ndobva vadzoka. Asi dare richinzi harina kupera rikumirira iwe Mukwasha. Ndikati ko kana riri dare rinomirira inini Mukwasha, ini ndaendesawo mudzimai wangu kwaatezvara kana kuti arwarirawo kwaatezvara. Zvinozikanwa kuti Mukwasha kana achinzi anodikana anodikana, asi ipo zvinezvi haana mari. Saka ndobva vadzoka, ndobva agara pamba atezvara, ndobva vati aiwa Mukwasha uya kuno, mudzimai wako tiri kutadza kumubata kunoku, ndadzokoita inini ndoga namai vamwe vari kurwara, havakwanisi kumuita sei kumubata. Ndobva ndasumuka kuno ndobva ndaenda. Saka ndakaona kuti ndipedze urwere ndiri pamba paatezvara zvakandiremera. Ndobva ndasumuka nemudzimai, ndobva ndauya naye patange navo nemudzimai mudika akanga asipo. Ndobva ndamufonera ari kuHarare, ndikati madzimai kuno kwamai guru vako varwara, ndakubva navo kupi kwaatezvara, sezvo pasina mari tombochengetana navo vari pamba plus handina mari yekuti nditengewo mushonga nezvi. Kanza alright, chimirai ndiri kuuya, tozoita sei, tozonotenga mishonga nekunovabaisa mainjection. Shuwa takaita saizvozvo, takaita mwedzi wese tinavo vachipepeshwawo namainini vavo kusvika vapora. Ndopa vakachitiwo no, inini panapa handina kusununguka kugara, ndauda kuenda kumba kwangu. Ndikati unogoti hauna kusununguka kugara sei? Tarisaone urwere iko zvinezvi hausati wapora, but uda kuti wauda kumhanya kuenda. Mira kana wapora tinoenda tese. Iye akaita nharo, patata amai mwana chiregai vaite sei vaende, nekuti tikaramba timanikidza kuti munhu agareka pane zvinozoitika zvatisingazokwanisi kuita sei kugadzirisa. Shuwa vakasumuka mai, ndobva vaenda, vakaperekedzwa nevabi yavo, vakarongedzerwawo zvakarongedzerwa, vakaenda. Mushure mematare tabhadhara mombe kwaatezvara vangu yekuti tayananiswazve. Atezvara vati aiwa ndinodawo musoro wangu kuti ndizive kudai sungai tite zvinobata kuti tikurumidze right. Ndazoti tiuya mudare handiti pezerani ndo patoda kuti dare tibatsirane dare kuti uda kupedzerana ukadzi kuti chii. Ndanoda kupedzerana naye because nhau yacho iri kuenda ichinobata utano hwangu, nekuti pavakadzokera uku tichizovatera kumvura, ndakanosvika ndobva ndasunga musana, ndikati kunai madzimai, ndakainditsanangurire ndikati madzimai uyai kuno, chakuitika pandiri chii? Tozoitaura navo ndichinge ndadini ndarapwa kuti chiri kufamba chii. Wakasunga nani? Vakandisunga ndivava amai. Ukaziva sei kuti wasunga musana naamai? Zvakazoita manje takanesana mumba iwana amai vese vari 2. Mudzimai wangu ambva ati aiwa ini ndine gonyera ndakapiwa patakaenda kumakuva paya.
Saka titakapiwa gonye. Tikati kogonye iwewe gonyero wakapiwa iri. Wainzi uriite sei? Waiziva iri parinopera. Tanetsana tichiramba tichinetsana saizvozvo. Ndobva vatenda kuti aiwa no inini shuwa ndakabata mushuwa. Saka wewe zvese zvozvazviri kuti zvinomba kuti zvimba zvinonga zvichipedzerana. Saka dare rokuti iyo urikuti kudii izvozvi nomukadzi wako. Inini izvozvi zvinotaura kuti no kundisunga kwawakaita sekuti takati ati isusu chimbodzokera kumba kwenyu. Ukuda mukadzi wako ekana ndichada mukadzi. Varume kana tichitonga imba mfana kunge muchida kutaura zvinoda so. Siya iwe tonge vaseri nyaya. Nokuti kuita azvivati madzakomana. Imba musva tongeka iwe. Tataura nomurume wemazinzo. Uda zvinzi. Arikuti haachada nezvinhu. Munguzi muna vana vangani? Ndine 5. Hanzi makamusunga musana. Kwete. Haachabereka. Kwete ndambomusunga. Akasungwa nani? Andizive. Totsvaga kuti amuchada mukadzi chii. Nogukuru here. izvozvi hazvisi kugona kana kushanda. Shaka ndototo ambulisa. Nauya kundirambira inyaya yekurasikanjira pane chimwe chakundirambira murume. Vane vava ndakavabereka chimwe kandiramba kana kunaenda Tinzwana nenge naye wabuno. Chichipitika. Tinzwana ni atsata pedza kare ndina masunungurira ya mama. Vabereki wenyu vari kupi? vari mu. Okay. Mama, baba, vari kupi? Baba wavo. Wa mama yangu. Vabereki wa mama yangu. Baba wenyu vari kupi? Parisi wamati muone mudani ndi baba yenu. Na mai? Amai mzukuru wenyu. Mzukuru wenyu ndiye baba wenyu. Baba, damdziko riri pavana marinzi. Kurinzwaga. Ya. Panodzi kana munhu asisada mukadzi haamanikidzwa. Asi nyaya yavari kurambirana dare richitarisaka. Inonzi nyaya idiki. Gozi uyu haana waakabata chaichai kuti uyu ndiandisunga. Dai achitotitaurira nemawitness noumboo hwese mukuwasha wenyu. Asi ine chikonzero chokuti munhu mirai chimwana. Handiti waya kuno kudare wakundika kuzviita muri kumba. Tinofanira kukudza chokwadi chinokubatsira mangwana. Nditika nokuti pane dzimwe nyaya dzokuti munongogadzira mukicheni muchifunga kuti dzinobatsira dzisingabatsire. Nyaya yawaya naye panapa padare ka ndiyo ngoda uchada mukadzi nomata kuti zvinhu zvakamira sei. Ndo maonero ataita. Nokuti iwewe ka hauna pawamboprova kuti mukadzi uyu kana kuti mukadzi uno wacho ndiye akakusunga. Unoziva sei pawakadzi2 kana pawakadzi3 kuti uyu pandarara nouyu maitiro andaita ndiye anoratidza kuti ndasungwa neuyu. Madhara imi makakura kani? Hakuna zvakadaro ka. Asi nyaya iripo chete iwe anongoti chete whether ndiye andisunga kana kuti ndakasungwa nevavo asi uyu handichada. Anziza? Saka process ndewake wokuroora ndowasisada akuda wenhaka. Saka process yokuti iwe kana wasisada mukadzi harizi dambudziko nokuti iwe ndiwe wakaroora handiti ka. Idare renge ida kukuonesa kuti reason chaichaiyawo kuti iwe wakurambira mukadzi hapana. Asi kuti hauchada mukadzi. Tapanzwisa? Good. Saka unogona kuita processing ichitauro kana une kuenda mberi. Changa metu. Iwe mukadzi wako apora.
Nini? Mkazi wako hapo pale. Akatanga ugadari. Takatanga changolora. Tukabinde wana 5 akada. Andisati ndambopora tozase kuti ndapora ndakatangira musha mavo kurwara. Ndanza muchibvisa iyo zopedza. Uramba mukadzi next week. Una mari yachibvuko. Chikumbiro chandandinacho ndine chikumbiro chokuti inini hapana kwandinoenda ndogara musha mangu mandikarerera vana vangu. Ndokupi mama? Kumvuru. Papurazi? Papurazi. Vana vako vanogara kupi? Mira inini, iye ndege atudzi vanogara kupi? Vana vangu vanogara kupi kana warambana nevavo? ndogara navo. Kupi? Kunoku kwa mainini? Ikoko kumvuru ndogara navo. Kunoku kwakatoramba vakati nachada kuzvana kuno. Saka ndichigara navo kumvuru. Vane makore mangani vana? Vane akaita 18 umari grade 7. Dare unoriziva zvari mutemo zvaunotaura here? Rinoti vana vese vanofanira kugara pana mai vavo kusvika 18 years dzakwana. Saka uyo ari grade diki uyu. Ungakwanisa mucheche wacho unokwanisa here kuti amai vagare nevana vavo kusvikira 18 years dzakwana. Because women rights idare karinere harikuita zvatafunga. Tinotedzera mutemo kuti kana dai amai ava vakanzi vaenda women rights, mambo vanofanira kubuda zvakanaka kuti vakati vana vanofanira kuchengetwa namai vavo. Vanochengeta pamvuru ipapo. Papurazi takawana munda tinzwane. Vachagara pamunda ipapo nevana vavo, vana vanofanira kuenda navo kumusha kwavo mukadzi. Anoenda hake navo. Kwanisi kuenda nevana kumusha kwedu nekutanga. Amai vari kuti ivo vari kuda kukumbira kuti vanorarama nevana vavo vari ipapo because hapana kuva nevana vawandisa. Inyaya yekuchangamire vana vasati varamba. Vanhu vekusangana nemashoko akafana naye. Kuda rokudetsana chimira kuti vashauya kunonga vanogona kugadzisana ndosaka kuno vanhu kuti ana atete nananhenga vanogona kuita vanogona kutotorera Zvomwana wacho. Titi ndanzo kuti ndinomudzimai wake ndakakaragazani ndamuchiedza dambudziko riripo nderokuti panoita nyaya vana vanogona kukura vachishupika vachitambura bhozo yakufevhera kupi kunaka handiti ndichenyu mimi akufevhera kunaka handiti vana havachachengetera nhaka inonzi nhaka kana zvaya zvekare kare zve nhaka ndekutonga vana usingapinde mumba bhozo ndezvekukonzesa kuti vana vaona kuti pinda mumba straight mumukadzi wako wako iwe vakutaurira nomukadzi wako hazvichaenderana nomukadzi wako wakutomusema handiti but vana vakushuti iona kuti vana ivo vakazokura pamwe vanozoita vana vaticha kana kuita vakasiyana siyana handiti zvichaita zvakukuchengeta Kana iye achabereka here vana 5 nemukadzi wenhaka uyu. Tofana kukudza chamari chokwadi unochadzingwa iwewe panhaka pache pavo. yakasungwa churu. Zoka musura 4. Vakadzi venhaka Unogadzirisa. enda unokufunga mushe iwe. Next Apa mukadzi wako uchida unhaka. Kana chief. Gara